Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ah, team Chiweshe, team Chiweshe, kuri sei vakomana, riri sei mabasa enyu nemhuri dzenyu? Ah, kunoku varume gore raramba kupera zvakanaka. Gore harina kupera zvakanaka varume, ndasangana nerimwe dambudziko rakakura chaizvo izvo. Eh, zvakaitika ndezvekuti last week iyoyo musi wa 28 November ndaienda kuBirchenough, paBirchenough Bridge paya ndopandaienda. So ndakabuda ndichipinda mutown ndichida kuzoshandisa Mutare Road iyai. So ndichingodarika pana fourth paya panomira vanhu kavanotsvaga malift chichichi paya. Saka ndakangoti ah, ndoda vanhu vaviri vanoenda kupi? KwaMutare. Ndo vaikwanisa kukwana mumota. Ndo pakabva papinda vanhu vaviri. Mumwe wacho akati ndosarira kwaRusape. Akati apinda. Mumwe mudharaunda ndobva ati ndoenda chi paBirchenough ipapo asi ndoda hangu kuzopfuurira kuenda Chipinge. Ndakati apindai munosarira mberi kana makasununguka. Vakabva vapinda mumota vanhu vaviri vaya. Ndaitovawo nemhuri yangu yandaiva nayo ipapo. Takatofamba zvakanaka kusvika tasvika maRusape ndo pakabva pazosara. Taitongotaurawo heduwo nyaya dzekungotiwo ha upenyu hwakamira sei chichi vanhu tichitongonakidzwa. Hatina kutomboplaya music because vanhu vacho ava vaitotadza, they were very good pakutaura havo. So tasiyawo maRusape muya handina kukwidza mumwe munhu, ndakangosara ndina baba vaiwana. Ah, he was of around maybe kuma50s or early 60s makore avo matasiro andakavaita. Ndobva tafamba paya. So ah, takataura nyaya dzakawanda dzeupenyu vachitaurawo haisi togara kuChipinge, tinoita zvokurima mabhanana, tinozodai tichidai tichidai. Ndakabva ndavaudzawo divi rangu, ndakati ai ndinoshanda uku, ndinodai dai dai dai. Zvakatoti aho ah, zvakanaka. Ah, takafamba zvakanaka, we had a nice journey. Ndobva tatosvika maMutare muya. MaMutare ndakatenga mabhanana, ndobva tatovapa ivo, ndobva vatoramba mabhanana. Vakati ah, ini handingambodyi mabhanana akadai madiki aya, kwedu tinotorima akadini akakura kudarika aya, ndichakupai, ndichakutumirai kana ndasvika kumba. Asi mati munogara kuHarare? Ndakati hongu. Zvakanzi ha ndinongokuisirai pabhasi, ndinokuisirai vanangu mudye mabhanana chaiwo, aya emunomu aya anenge akadai dai. Ha, vakataurawo zvakawanda. Ndobva tafamba paya dzamara tasvika paBirchenough paya. Ndakati a baba, ini ndasvika panapa, ndo pandanchiuya. Zvakanzi a waita hako mwanangu, ini ndodzikira ipapapa, ndochimirira mabhazi kana makombi anoenda chi kuChipinge. Ndopa takaparadzana. Saka vakabva vatora namba dzangu, vakati ha mwana, ndipechi namba dzako. Andobva ndavapa paya. Isu tazosarawo paya, ivo vaenda havo. So musi wa30, just 2 days, vakafona zvikanzi, "Yes mwana, wakasara zvakanaka here?" Ndakati, "A ndiri nani baba, hameno makafamba zvakanaka here?" Zvikanzi, "Aiwa, kunoku takasimba chaizvo. Uchiri paBirchenough here kana kuti wakadzokera?" Ndakati, "A ndaitodzokera musi iwoya, ndaiva ndangouya kuzoona nekusiya zvimwe zvinhu zvandaida paya, ndakatodzokera ndava kuHarare." Zvikanzi, "A alright, pakanaka. Saka nhasi kumanheru ndichanobatisa pasuru yako pabhazi, nekuti mabhazi ekuno anobuda kuseniseni kuma4, handizokwanisi kuabata." Ndobva ndangoti, "Aho, a maita basa baba." Zvikanzi, "Ndichakuudza mutyairi wandinenge ndapa chi zvinhu, ndokupa nenhamba dzake." Ndakati, "Ha maita ini baba, tinodi tinotenda, tonogamuchira." Ah, kwamuka kuseni kwacho kuya ndione meseji yaiswa pafoni nababa vaya ine zita radhiraivha nenhamba dzebhasi yaiva Inter Africa. Ndaenda paMbare paya, ndasvika ndagarira paya, ndione ah, ndaenda kuna dhiraivha ndakati, "Mune zvinhuwo zvamapiwa kuChipinge, cardboard hanzi mabhanana?" Zvikanzi, "Ah, zviriko kumasure." Kwaenda kuya dhiraivha uya avhura bhuti, ndobva andipa chi cardbox ranga rakatokura rakazara nemabhanana cardbox iroro. Saka pacardbox pacho paiva neimwe keji yanga iripo, yanga ine huku yanga yagadzigwa newaya, yaiva nehuku one sheche yebrown yanga iri pakeji. Saka ranga rakeji racho ranga rakanoita zvokuti rounoborerwa futi pacardbox, kubatanidzwa necardbox kudai rakasungwa. Ndobva ndatoti rimwe dhiraivha, ndakati, "Ko iyi huku iyi ndeyani?" Zvakanzi, "Ah, zvese tazvipiwa zvakadai, hausi kuona zvakasungirigwa pamwe chete here? Tatongozvipiwa zvakadai." Ndakati, "Aho." Ndobva ndatora zvinhu zviya, ndaisa mumota, ndasvika kumba, ndaisa mabhanana uko, tatotanga hedu kudya chi mabhanana paya. Ah, ndobva ndafona paya, ndakati, "Ah, rega ndifone ndiite sei, titende paya." Ndakati, "Ah baba, maita basa, chi mabhanana asvika. Ha, vazukuru venyu vari kufara, vari kutodya mabhanana ende anonaka chaizvo." Zvikanzi, "Ha, unogotendei mwanangu?" Ndakati, "Ah, ko huku yandaona?" Zvikanzi, "Alright, ndati mudyewo nyama dzehuku yedu yechibhoi, imi majaira kudya mabroiler kumataundi, so vazukuru vangu ngavambodyawo chi nyama iyoyo. Asi usaiuraya hako nhasi huku iyoyo kana mangwana, nekuti kuno yanga ichitokanda mazai, saka ukaisiya zve4 5 days Inogona kutombokanda chi mamwe mazai mukatodya zvenyu. Usaiuraya nhasi. Aimbosiya vazukuru vangu vadini vamboiona. Ndoziva kuti nzvimbo dzowange dzakamanikana dzokuichengetera kupi kuHarare ikoko, asi muchikeji mairi imomo inotogara zvakanaka chaizvo, muchingoiisira upfu chete ichiita se ichidya hayo. Usaiuraya hako nhasi. Ndo mashoko avakazotaura ekupedzisira kuti usaiuraya hako chi nhasi. Ndo ndati, "Ah, alright, maita basa baba." Saka ndakabva ndaiisa muspare room medu, ndobva ndangoikandira zviupfu paya, tatosiyana nazvo. Ha, mabhanana mamwe tatoisa mufiriji, tadya mamwe. Mabhanana anga akatowandisa zvokuti mamwe acho takatozoarasa nekuda kwezvakazoitika pamberi. So mangwana acho kuseni ndakamuka, ndakati arega ndicleane chi muroom sezvo marara chi huku yainonhanga yaitira chi madororo chi pese pese pakeji imomo anenge aenda pasi, sezvo keji yacho yanga isina kuvharwa chi pasi paya. Ndichinopinda muya ndotarisa mukeji, ndikuwana maane huku mbiri dzakafanana sheche. Ha, zvakandikatyamadza. Ndobva ndasheedza mukadzi, ndikati, "Uya uone, nezuro patakauya nehuku takatadza kuona here kuti huku idzi imbiri kana kuchiwa?" Zvakanzi, "Ah, huku iyi yaiva one." Ndikati, "No, ndakaona chi huku one, kuimwe yabvepi?" Ndobva ndatora foni, ndobva ndafonera chi baba vaya. Saka ndichingovafonera, ndakangoti, "Baba, mamuka sei?" "Ndamuka mwana. Ari kunaka here mabhanana?" Ndozvavakatanga kundibvunza. Ndakati, "Ah, hongu, mabhanana ari kunaka baba. Ko huku iyi?" Pandikangoti, "Ko huku iyi?" vakabva vatokata foni. Unoona, kuzoedza kufona, foni iya haichaiti through kusvika nanhasi, kubva musi wa30 up to now. Nhasi musi wa5 December pandiri kuita. Mumba mane huku 6. Every day mamuchimuka muchiwedzera huku 1, huku 1, huku 1, same color, dzingori sheshe dzese dzakadaro. So pari zvino inini ndapererwa, mufunge, ndapererwa kwete zvokumbofungidzira. Saka ndatoti kumukadzi nevana, hapana achapinda chinyi muroom izvi, tiisiye yakadaro. Kana chikafu chiya chatakakanda musi wekutanga, izvozvo hatinana kuzombodzera chimwe kana kudini. So nhamba dzababa ivavo hadzichaiti. Kumba kwavo handikuzivi, ndakangonzwa kuti vanogara kupi, kuChipinge. Ndakapesana navo paBirchenough Bridge paya. Ndo mamiriro azvakaita. Handizivi kuti ndobatsirika sei. Vanhu vashe, anyone anokwanisa kundipawo rubatsiro ngaandibate panhamba idzodzi, ndo nhamba dzangu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.